ndo level rina Baba Harare. Ndisingaziva hangu Baba Harare na King David. No, hanzi Baba Harare, it's still not a problem because it's good kuti Harare inge ina baba vanonamata. Saka vachingoti Baba Harare. Okay, saka zita vachirungorida. Musician hobo achatendeuka. Nemama musician aitange vatendi. Anomukona ana Mambo Dhuterere zvasakana naJesu akauzwa manga musiri kuita zvegospel. Anomona ari kutotendeuka ngauri kutoita baba. Izvo zvana silent killer wakabudisa album inonzi Ghetto Gospel. Masigns ekutendeuka. Tuma signs mamanye mune mazinangwere ndinge mune manengirozi chaiyo. Ngirozi chaiyo. Silent killer angotanga ongobudisa Ghetto Gospel 44 songs achiimbira Jesu. Moti mweya usushanda. Uruma musician uchibva musician kuenda ma DJ. Inini? Ndakasangana na Jesu. So someone Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. He's a journalist. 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 Rise and shine. We are the champions. In the Sunshine City, it's Champions League breakfast 'Cause we are the champions on Capital 100.4 FM. of the world. Harare's heartbeat. As always, it's a Tuesday. We get to discuss a lot of what's happening in the world of religion. We are on our Facebook page, Capital 100.4 FM, Harare's heartbeat. Mkoma Zico magadi. Mkoma Zico varipo. Meno imimi. Aiwa tiri nani. Kuriseyo kwa mava. Kwatava, we are happy and we are doing well. Compliments of the new season. Yes, new season. I'm expecting Christmas gifts from you. Okay. Stand up so that people can see you. Okay. All right. This was purchased by my wife from Dubai. Zico. Thank you so much, Zico. All right, Zico. Pane nyaya ndakaona so ndakasangana nayo and we want to talk about it. Mambo Dhuterere's vision. I saw Jesus. Mambo Dhuterere. Marizo yenyu ndaterera. Did you watch the video? It was just a bit of it. A bit of it. Yeah. Yes, Mambo Dhuterere took it to Instagram to say that he had been battling between thoughts whether he should publish what he saw or not. Vanhu vaimuti vachatozotunopenga ukapublisha this, but he fought against the edge and vakatokwanisa kuti sei kuzozvibudisa pachena what happened. Mambo Dhuterere claims that he saw Jesus mbune. Hanzi ndakamuona so vivid. I didn't see him from a picture eku watchtower eye ekuchikoro. Ndakatovaona sezvavari Mambo Jesu. Okay. How did this happen? According to him. I didn't disclose the nitty-gritties zvakaitika sei because he knew kuti we will scrutinize him. Saka vakatoti let me avoid. Do you believe that or not? I believe that he saw something. And I believe that he saw something. And I respect the courage that he had. Yokuzosvika pakutaura kuti I saw something. So Mambo Dhuterere definitely saw something. Just as Baba Goti, Paul Mwaja, the likes of Hubert Enjo, Prophet Makandiwa, most of these people, they say that they saw something, which I believe that they did. Even Paul said he was caught up into the third heaven and he saw, and more, they saw something. But pana Mambo Dhuterere, there's something that worried me about zvavakataura pa-encounter yavo after vaona Jesu. Hanzi ndakatozobhilivha kuti nyaya dzaJesu ndedzechokwadi. Ndakatozobhilivha kuti So all along he was not believing that? He didn't believe. Muna zvinoita unbelief. Unbelief inozviexpressa. Unbelief is not something that you confess. It's something that you express. He expressed unbelief. Mutauro wakaita wakaexpressa unbelief. Which means all along, he didn't believe. With all the lyrical content that we pick out of his songs, Usavimba Nemunu, Vimbana Jesu, that part of the song, Data Nakora,
but and still he says, I didn't believe. He didn't believe. Okay, ndipapa akaimba nezvajesu mambo Dhuterere. Mambo Dhuterere haana kuimba nezvajesu, akaimba nezvaManuel. Manuel, yeah. Huh? Vakaimba So who nezvaManuel. is Emmanuel? That takes me now to ndokudza yeye kuti chiKristu nechipostori zvakaita se zvakasiyana. Kumapostori Emmanuel ndiani? Okay. Emmanuel handiti tinenge tichitaura about Jesu. But in Bible there is a limit to where you describe Jesus as Emmanuel. Because panonzi, there is now only one name handiti. Pane one name in heaven and earth which every knee should bow to. That name is the name Jesus. Saka you should not dilly-dallying around the name uchitsvaga ana Jehovah Jireh, ana Jehovah Nisi, uchitsvaga ana Manuel. No. But you know what? Zvitendero zvedu zvinosiyana. Ukaenda kuJudaism na Jesu. Ndo inonzi maMuslim inonzi ya Allah. Hakuna Jesu. Hakuna Jesu. But they worship the same God. Arguably so. Yeah. For the sake of peace, it's not one worship the same God. But he's saying about Jesus. He did. Data nakore ndukutaura nezvayo. No. I can play it now. Sakandadana Jesu vanga vagona here. Vazhinji vandakambodana vakakundikana. Kwete Jesu ambufa kundikawe. There he is. But in Mpostori, handiti? Mpostori. But Sutarati, the zeal and the excitement and the frequency yekutaura about Jesu. Pana mongotaurawo about Jesu because that obsession. Ndopatiri kuti pane time limit yekushandisa zita kuti Manuel. Izvezvi mu New Testament pachiKristu taakushandisa Jesu. But without diverting, tiri kuti Mambo Dhuterere wakabva wati ndopandakazobhelieve kuti nyaya yaJesu iyi ndeyechokwadi. Handiti? That was unbelief speaking. Mukaona anonzani Thomas. Thomas akaramba kubhelieve kuti Jesu amuka. Akaramba kubhelieve kuti Jesu ari kuonekwa. Kusvika Jesu anonzi akapinda nepamadziro. Apinda bhanzi bata. Bata. Handiti? Abata bhanzi kuti ndabhelieve. Animaona? And what was Jesus' reaction? Akabva ati iwe Thomas wazobhelieve nekuti waita sei? Waona mavanga angu. Wazobhelieve nekuti waita sei? Wabata. Vakakomborerwa ava vakabhelieve vasina kuona, vakangonzwa handiti vavaita sei? Vavatenda. So can we say there's something disturbing somehow? Yes. When Mambo Dhuterere says andawuzvibhelieve? Is it not the belief, that the unbelief that you're talking about? It was just I was not expecting it. I believed in it, but I was not expecting it. No, it didn't say ndandisiri kubhelieve ndichasangana naona Jesu kana ndichaonawo Jesu. Vakatozobhelieve saka nyaya yaJesu inotaurwa ndeyechokwadi. Or it's about the story. Inotoexista story. Inotoexista. All along maybe he believed kuti Jesu ariko, but kuti nyaya idzi dzakaitika ndezvechokwadi here. Ukatobhelieve kuti nyaya idzi dzakaitika, ukatotadza kubhelieve kuti dzakaitika nekuvako kwake. But panyaya dzacho at the same time, idzo nyaya dzatiri kutaura nezvadzo on parts of his songs ana Data naKora, ati nyaya dzitori muBhaibheri. Ndandoti inonzi poetic. Handiti poetic art. Yekuti you just read the scriptures or you just listen to my stories in Bible and you put them in a song. Wotanga kuti Data naKora. Then also Jesu. Wobvozoti ndazobhelieve kuti maita sei? Mauya. Ndozvikunzi na Jesu. Vakakomborerwa vasina chawakaona asi vakabva vaita sei? Vatenda. There's someone on WhatsApp coming in now, says maybe he was in disbelief that he, as he rated himself, how can Jesus visit him in the vision? And yet kumucorrecta kuti he was not in disbelief kuti ndaona Jesu. He said kuti ini ndaupa ndakatozoona kuti nyaya yaJesu inotaurwa ndeyechokwadi. He didn't doubt the vision. He doubted the story. Chinoitika ndechekuitika. Remember Hebrews 11 talks about faith.
faith is the substance of things that we hope for, although we don't see. He hoped that Jesus is there. But the fact that now he's saying, ndamuona, ndo pakazoitika kuti, he had faith. Kuti ariko Jesu. Kumuona dzisi dzaiva nyasha here. Yeah, Dzaiva nyasha handizi. Akutobviswa madoubt aka aiso atina mukana wekudaro, but itotanga kumborera. Kazhinji kacho manje ukatarisa Bible, usually ukaona Jesu atozoya kwaurika. Unenge uri munhu asingatotende. Saka are you telling me wambopa example yana Baba Guti yana Makandiwa and what vakamuona saka avanga vasingatenderi. Ivava handiti. Ndopatiri kukuudza kuti vakakomborerwa. Inini I'm more blessed than Baba Guti vakaita zvekuona. Inini ndakaita zvekunzwa pandatenda. Hanzi neBible, faith comes by hearing and hearing by the word of God. Hapana kunzi faith comes by seeing and seeing Jesus. Hapana kunzi faith is the evidence. Hanzi faith inoenda kuti nekutenda. Hanzi faith is the evidence of things not seen. Zvinhu zvisingaoneke. Hoped for. Although not seen. Anmaona. Urati kana takutoona. Ini ndingatende kuti anonzi tinashe chikuse ndichimuona. This tinashe chikuse. Andi munokona zvandara. Kana ndakusati tozviona ndopa kushanda faith. Ndopa wakutuzwa neBhayibheri kuti blessed are those. Kuti uponeswewo hapadiwe kuona. Panoda kuti unzwe. Wanzwa shoko raMwari wobva waita se wobva watenda. Saka patisani hasina mbaona kana chino. Ari more blessed than Mambo Dhuterere naBaba Guti wakaona. This is a blessed man. Ko ivo vakaona wacho vanenge vari chii. Tinoisa pakategori yepi? Pa less blessed. You know what? Konya dzatinozoti inyasha. Tinenge takuti chii? Ndopati kutoti hadzisi nyasha kuona stereka handiti. Nyasha chaidzo kutenda magwaro zvinotorwa nemagwaro wobva wavimba kuti ndezvechokwadi ndo inonzi kutenda. Faith hanzi neBhayibheri. Inzwa hanzi neBhayibheri. We walk by faith and not by sight. We walk by faith and not by sight. Mera munzo zvakataurwa naPeter. I think it's 1 Peter 1:19 or 2nd. Vanhu munozotsvaga handiti. But Peter anenge atara tanga tirimo mugomo. Tikanzwa voice. Hanzi we heard that voice vaina Jesu handiti. But we have got a more sure word of prophecy that we can do well if we listen to, if we take heed to. Kuti siyana nezvemavision izvi kuti musanyanya obsessed about it handiti. Kutori neshoko raMwari rekuti tikanyanyoritenda iri handiti tinotoita zviri nani. But you know what? If you go back to the Bible, vese vakasangana naJesu, what happened to them? Like vaikumbira kuona Mwari pachake. What happened to them? Vaikumbira kuona Mwari tototi anani. And Saul, someone is saying Saul akamuona akarwisa. Asi akazomuona sei zvakare. But something happened to him. Asi akazoguma kunoparwa maziso ere asingachaona. Vana vaIsraeri vakachemera kuona Jesu vakapopota kuna vakazoti hatichada. Zvakwana. Moses akadzoka akazvivhara kumeso. Hanzi neBhayibheri. Unyanya kupenya. Hanzi it is a fearful thing. Wamboona vhesero. It is a fear zvinotyisa. It is a fearful thing to stand in the presence of the Lord. But yeah. But we're talking about the disbelief that Mambo Dhuterere had expressed. Ko iwewe pawakaona King David. Pane zvawakaonawo here zvawakatadza kubhilifa pazviri. Baba Harare now King David. Tisati tosvika pana King David. Ndingobva ndangopedza pana Mambo Dhuterere ipapa once and for all. Zvinova zvabatana naKing David. Mambo Dhuterere wakabva wataura kuti hanzi Jesu akati unoziva kuti iwewe nefollowing yese nechichichi handiti. You never talked about me. Haunobvira wambotaura about inini. Handiti. This is a gospel musician. Ari kuzwa naJesu kuti wanga usingataura about me inini. Asi ane masong emusic. Akatorera maaward. Akatowina. Obva wozwa kuti haunobvira wambotaura nini. Which tells us kuti gospel music yatiri kuteerera zhinji yacho haisi gospel music. Someone is saying that, responding to what you have said, Hansi, so this guy was just singing for his next meal, not praising, and it. He was not singing the gospel. The gospel is the good news about the saving message of Jesus Christ. I think it's a problem about
munhu wese angoimba zvine chekuita netsitsi nenyasha nengoni takuti gospel. Gospel. Yeah. Gospel talks about Ruponeso. mabooks egospel machi chinechi Matthew, Mark, Luke and John. antaura nezvechi Ruponeso. Jesus Christ ese akaenga muna Jesu Jesus Christ. Saka it's wrong to call vanhu vanoimba dzechipostori vasingatauri nezvajesu to call them gospel singers. Oro vanhu vanoimba masongu ekuti gore rino uchabata mota. That's not gospel. That's wishful thinking. Hopeful music. You get what I mean? Ukaimba about varoya vari kukuroya, that's not gospel. Handiti? Saka iwo uri kuntaura iwo maicharamba wakaimba song inonzi Kwambo, haisi gospel here. Haisi gospel ndezvikwambo. Haisi gospel ndezvikwambo. It's traditional music. Singing about gospel ndeipi? Chimondipa example of one. Alright. Gospel. Ndikuimbire. Monesemba murapa rajesu. Takuimba gospel. Ko pana mambo Dhuterere paanoti ndoringa imi. Harisi gospel here. Iyo maybe yaigona kuita gospel, but aingoimba about kutarisa Jesu. Ndoringa imi. But is it not appreciating kuti ndatotaura nezvenyu kuti zvimwe zvese zvingandoomera I'll still look up to you. Inini I think kuti isusu taitofunga kuti gospel, but Jesu wakasangana naye akavaudza kuti hauna mvura wamboudzwa nezvangu. Saka isisiri gospel. Bakatalukira apa pasina gospel. Because munhu wacho waimba kati. I think ziko unofanira kusangana naJesu yo pachako. Handidi kusangana naye pachake, handidi kusangana naye because ndienda less blessed. Inini ndobelieve magwaro. And in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was good. Why should I see my visions when I've got it in the word? John. Somebody John. Yeah, somebody John. You told you the beginning was the word. I no problem. Do that to be banana gero. Forget Jesus bagawaya akasvika chofurura vanhu magwara. And the scriptures they talk about me. This is enough for me. Jesu njazomona udenga. Panchaenda handisiparashi. So iwe pawakaona King David, because our time yakufamba 12 minutes before 9. Pawakaona King David, now King David, formerly Baba Harare. Did you believe? Yes, I believed. Baba Harare vatendeuka. Zvechokwadi chaizvo zvaizviya. Unoona nyangwe vachitaura so. Vane vataura neunyoro. Saka ndikataura neunyoro kwauri ndatendeuka. Aiwa wambotaura neunyoro azvo. Ndongobvunza kuti munhu akataura newe neunyoro. Baba Harare kwete kuti utaura neunyoro chete. Nezvinenge zvichibuda, mashoko acho anenge achibuda mavari. Akazara unyoro. Anomupaona. Baba Harare actually saw something, but I think he doesn't want to tell us that he saw something, because he doesn't want our faith to be premised in zvavakaona. He wants us to believe in the word. Kunzwa tobata tenda. Baba Harare shamwari I think dzinenge dzikuita shoma. Because ungoti kasvika pavari wakutotsurwa. Ukangoita kajoko kakadai wakutotsurwa. Ukangodai wangonzwa kuti fanikewo unofanira kutendeuka. Fanikewo unofanira kutsvaka Mwari. Ndo level rina Baba Harare. Ndisingaziva Baba Harare na King David. No, hanzi Baba Harare it's still not a problem, because it's good kuti Harare inge ina baba vanonamata. Saka vachingoti Baba Harare. Okay, saka zita vachiri kungorida. Richiri right. At the same time vana King David. Anmona. But kunamata chaiko. And vari kutoteerera chiprofita chiri kutaura icho kuti mamusician hobo achatendeuka. Nemama musician aitange vatendi. Anomuona ana mambo Dhuterere zvasakana naJesu akaudzwa kuti manga musiri kuita zvegospel. Anomuona. Ari kutotendeuka kwauri kutoita ipapo. Izvo zvana silent killer wakabudisa album inonzi Ghetto Gospel. Masigns ekutendeuka. Tuma signs mamanye mune mazinangwere. Mune manengirozi chaiwo. Ngirozi chaiwo. Anomuona. Because pane masigns. You look at Baba Harare. Vasati vatendeuka vakatanga nekubudisa song yainzi Vaccine. Song hiyo yainzi yaitaura nezvemweya mutsvene kuti Holy Ghost fight my battles. Vakaimba na catch-ups, song yechechi. Vapedza pa vatanga kuimba na Ishe ndinzwe nekufara. Vatanga kuimba masong egospel zvingori suspicious, and then all of a sudden vatazongonzwa kuti vatendeuka. Silent Killer vangotanga wongobudisa Ghetto Gospel 44 songs achiimbira Jesu. Moti mweya hausi kushanda. Uri musician uchibva musician kuenda DJ. Inini ndakasangana naJesu.
So someone is saying Silent killer in gospel. I'm just trying to think. there's someone who's coming here who's saying that point of correction, gentlemen. In Islam, there is no God. That's not correct. Allah. Mazita chete, but God is there. Izita rakangosiyana. Ska ala chikwana. Zvatora zvafana nekuti kuchivanhu hakuna mwari kuna musika vanhu. My word, it's just the word that probably would say hatina word rokuti God. Asitinere kuti Allah. Allah. Yes. Ari correct. But we hakuna Emmanuel nditi ndo Jesu. Kuti God with us. God with us. Andizika. Saka we are kuti all it means God in Islam. The three major religions, Christianity, Judaism, and Islam, they all believe in God. Allah in brackets, according to the message. Because It's hard to believe in Allah kana kuti Christian, don't believe in Jehovah. ayo zvese zvatiri kubhilivha ndechimwe chete, but mashoko ndo atakasiyana. Yes, Handiti ndizvozvo. ndati Allah but slash Jehovah. And because he's saying and talked about Jesus in disbelief, Jesus thought to visit him so that he can believe. Ndo patirongoti semuvhizitiro wakangoita Thomas kuti Thomas wazotenda nekuti waona mavanga nechi Thomas wakakomborerwa usina kuona asi vakatenda. So iwewe, out of the interaction that you had with King David, chii chaukanyanyoona ipapo chaunonyatsonzwa kuti azveshuwa uyu munhu atendeuka? The testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Baba Harare vakaramba vachingondiparidzira vachingonditi zigo siyana nezvekuenda uchinoshuta mavhidhiyo kung'anga, zigo siyana nezvekuita zvekubhadhariswa nemaprofita enhema uchivaadvertiser, zigo iyoyo ndandina sparks aitsurwa. And what's your take on that? Ndingati Baba Harare kutendeuka chaiko handiri ndakatoona kuti is genuine, is earnest, mwoyo wavo izvezvi vari kuda kuteera Kristu zvechokwadi. Ende ukanzwa nenga ngoti because ndoda kuzotopa ndinofaka ndinonzi but wakamboita sei, wakambotry. Saka ndikuona kunge vakamira pachokwadi. Ndisingazozivi kuti vacharamba vaine zivo iroro because Baba Harare vakatendeuka mamanje. I remember when he said I want to repent, and there was something chaitika okudzwa nemumwe kuti iwewe tendeuka iwewe, anditi iwewe uri kuti wakasangana navo vakakuti tendeuka. What's your take on that? Kuti nditendeuke? No, inini manje handitendeuke because wanditi nditendeuke. Why? Because zvinotara Bible hanzi naMwari naJesu, no one can come to me unless the Father himself draws him unto me. Kurova kuti inini kuti mwoyo wangu uzopfava zvekusvika pakunzi ndatendeuka kana ndifunga ndatendeuka, Mwari ndiye anenge atondidhonza achapfavisa mwoyo wachoka, ende pauchangonitendeuka ndichabva ndangotendeuka. But iye Mwari hakwanisa here kutaura through King David kwauri iwewe? Akuti anogona kutaura but kupfavisa mwoyo. Bosi Mwari hanzi ndinoomesa mwoyo wewandoda waFaro wakangoomeswa, Mwari patuma Moses kuti ndinonza vana veIsraeri vaitese vabude. Then Mwari semebva aomesa futi mwoyo waFaro wacho, aomesa mwoyo waFaro bva amubhura futi. And you get what I mean? So inini handinyanyoisa pressure. Kana Mwari achida kuti ndipone anongobvavisa mwoyo wangu ita sei? Saka uri mwoyo wako wedombo here? Aiwa, inini handisudi handakutendeuka. Ndiri kuti kana vanhu vachifunga kuti handakutendeuka. All right, we are coming towards the year end. Yatinosangana nema crossover nights. Yes. Right? What should we probably expect with what we have seen all year round? Pama-crossover night apa ndikutoona mapastor, maprofesi mazhinji atenda kulive. Achazoramba munotamba Christmas. Azodzoka musi waTheri. But mapastor anozvinyanyira. Aenda kulive. What do you mean when you say kuti vaenda kulive? Avachawanika kamusi weSunday chechi. Vari kuvacation. Vachazodzoka musi wa31. For example? My example is daddy. What's wrong? Imi, kana tichiti Jesus is coming, do not sleep, do not slumber. Musawanike makarara, Jesu ari kuuya. Ko kana asina kuuya kuchechi asaenda kugomo kunonamata? Aiwa, kugomo ka-statement. Mapastor achaenda kugomo izvezvo. I think izvezvo ari kutoenda kugomo ndiMichael Selo nakuda Jose. Vamwesa vakutetena bhegi. Zigwabo uri wegati. Gomo kunetei. Asi it's not a problem kusenda kugomo because anenge ane revelation. Zvekuenda kugomo zviya ndezvekushaya. Because zvinotaurwa neaJesu. Andoudza mukadzi weSamaria ati hanzi imimi
Mufana namatira mugomo zvikana Jesu. Ichatosvika nguva yekuti vanhu vatoende mugomo kana vachi vanomunamata chavo vanomunamata mweya nemuzokwadi. Saka inini handitokwire gomo. Ndaitomenda kugomo rekusayoja rearea. Pese manene anobatwa nehope. Pese vamwe ndaona chitaitai, vamwe ndaona ngirozi, vamwe arota ladha chena udenga nena pese vasike ndakadaro. Ndoona namatwa naBaba Harare. Haya, it's okay. Asi wewe unoenda kugomo unotsvaga Mwari uchimusiya mumba. Iye Mwari anonyanyofarira kugara mugomo achisiya mumba mauri. Saka iwewe uri kuti right now mapastors atisiri kumaona kuchechi sekutaura kwawaita Ari vacation. havachanamatiri. Mundara mari kawanda kunamata unoita kushoma. Okay. Vanenge vane experience naMwari. Ndoka anenge akudedzera danza. Inini munamato wangu ndinorova 5 minutes munamato yo but unenge uri powerful. Asi Bible richiti pray without ceasing. So what should we expect then from a crossover nights? Nothing new. Tungo expect a change of names. The year of Chakadaro, the year of Chakadaro, the year of Chakadaro. But yet we know it's the season of grace. So I find out that 2010 I got the year of prosperity. You start watendeuka, you are never going to be prosperous, but the year of prosperity. Besides Enoch, ndiani warotaura kuti aina matter without ceasing. Besides Enoch, aina matter without ceasing. Bible rese. Ndizoziva zvangu. Asi ndozati akatiudza pray without ceasing. Aiziva zvaitawa. So does praying only mean kuti mufundisi kana ari muchechi toti ari kunamata? Kana asimo toti he ceased praying? Not as such, but Bible rinototaura kuti hanzi do not neglect the gathering of the brethren as some do. Hanzi musaregere kupota muchiungana sezvakuita vamwe. Kuchechi hatifaniri kujairira kuenda kuchechi. Tofanira kutononokerwa kuenda kuchechi. Unofanira kuti inini mundara inini madezi anaenda singaenda ndaiti ndikarova kuchechi Sunday. Wiki iro raireba baba. Raitange wiki iro raitange something is wrong with this week. Ndakazoita woman of God ane mari kana ndakuenda vacation. But ndopandoti manje ipapa prophet kuda Jose stands out. Izvezvi vanga vari kusouth vachibva south vati Botswana vachibva Botswana vabva muZimbabwe musi wa 14 December vanenge vari kuZambia vachipreacha. Hakuna vacation, hakuna stop. Kufange ndarowe Jesu ari kuya manje. But unomboziva kuti vanhu varotaura vane kutumwa kwakasiyana. Rukoko ruri kutumwa. Saka kutumwa kwavo kwakasiyana. Do you know vanhu vakatumwa nini? Just by going to go ye therefore into all the nations, baptizing them. But you are given a different ministry. You don't expect to do it. But in Rukuti, Jesus actually said the harvest is plenty, but the laborers are few. Kurati, you are going to pass a person on a Russian and it. You do it, but it's not off. I'll go, but I went to go. Uende kuofuka kana vashandi vari vashoma. Jesu ari kuya manje imombe na vacation. Saka iwo uri kuti traveling around ndokunamata. Aiwa no, he is traveling around doing the work of the Lord. Of course senje zonakira one kutravel edu asi tinchita basa raMwari. Saka ava vafundisira nokuti wavashayiwa muchechi musi weSunday wakuti havasita basa raMwari. Nokuti iwe uriko iva havako saka havasi kuita basa raMwari. Alright, ndiregerere ndikukanganisa. All right, gentlemen, thank you so much, Zigo Waitabo. Thank you so much for the talk we had this morning on issues to do with religion right here on Kapi Talk 100.4 FM, Harare's Heartbeat. Stand by for the news at exactly 9 o'clock for today. We are done. Up with the best music.